Zimbabwe tiri kutaura tiri kuchitungwiza kuzengeza 2 pachibhanguza vanopaziva taita rombora kanaka rokuti tasangana na tete Soneni Sibanda avasingazive tete Soneni Sibanda vagare muZimbabwe nditete vanovaka bati nhasi vatishedza pane chimwe chiitiko isati ngagone kutaura tega ivo varipo regai tivape mukana wokutaura nesu tete chiitiko chatakaunganira pazuva ranhasi chinorevei kwatiri chekutanga ndoda kufarisa mhuri yeZimbabwe ndichikugamuchira ine mufaro mukuru chiitiko chanhasi tiri paZenggeza pachibhanguza chiitiko chikuru kwandiri mumoyo wangu chinofadza moyo wangu hapana chinhu chinondifadza sekugona kubatsira mumwe munhu asingagone kuzvibatsira ende asingagone kuzokubatsirawo muupenyu munguva zhinji kana tichibatsira vanhu unenge uchibatsira munhu wakatarisira kuti mangwana achandibatsirawo asi inini mwoyo wangu unofarisisa kana ndichibatsira mumwe munhu kuti haagone kuzondibatsira saka chiitiko chanhasi tine mutambo tine maartisti akawanda auya aratidza rudo hapana mari yatiri kuvabhadhara asi rudo rwavanaro kuti zvawanikwa pamutambo iwoyo zvishoma izvozvo tigopawo vanoshaya tinoziva takuenda kuChristmas uya anoshaya tinoti kudii kwaari haana chekubata zvikuru sei vane vana vane hurema mai vakaita mwana nehurema havachagona kuti vanoita maricho nekuti mwana anenge achida kuchengetwa mwana anenge achida kutariswa nguva dzese saka mai ivavo havachagona kuti vanoriritira mhuri iyoyo baba nguva zhinji vanotiza musha saka vana vane hurema nguva zhinji vanenge vana mai chete mai vacho vasingagone kunoshanda asi baba vakatiza saka mutambo wanhasi ndokuti tiunganidze zvishoma izvozvo zvatinazvo taunganidza ifundraising atonopawo vana vedu vaya atonopawo vana kuti vagonewo kuita Christmas ndeyekudya Christmas ndeyekufara saka vachafara sei vane nzara iwewe wabika poto yako ya zara waguta wanorasa asi aripo asina chekubata asina chekudya saka ngativarangarirei ivo vaya nekuti mwari vakatipa maomo vakatipa makumbo vakatipa maziso kuitirawo kuti tibatsirewo vanoshaya mwari havagoni kudzika vobatsira variwo asi mwari vanoshanda through isusu saka kana vashanda through isusu ngatichishandirai vanhu vamwari isusu tinosarudza mahomes kune mahomes anochengeta vana vane hurema vana vanoshaya asiri mahomes chete tinoidentifyawo vanhu vari munharaunda pane pamwe patakaenda tichinodonatawo machine wekusona pane pamwewo patakanodonatira vana gogo saka chido chedu ndechekuti dai tabatsira munhu wese anoshaya asi nenyaya yekuti maresources anoitawo mashoma asi tinenge tichida kuti tibatsire munhu wese anoshaya takatanga tiri vashoma asi vatereri venational rekam ndoda kuvatenda vatereri vane rudo vaimbi vedu animbovadoma ndikavapedza vaimbi vane rudo sezvandambotaura kuti hapana kana chavanowana mainstruments anenge ari avo zvese zvinenge zviri zvavo asi vouya voti tete toda kushanda nemu kuitira kuti tibatsire vanhu vanoshaya saka ndikuona tichikura ende mwari vachitirangarira vachitigonesa tichasvika ikoko vanhu kwavanofunga kuti hakusvikiki vavakazi hakusicasisele pela kuti iprogramu elapa ihamba njani ngapa sesitungwiza ezengeza 2 namhlanje mhuri yeZimbabwe sesitungwiza ezengeza 2 kuchibhanguza lapho esikutheno khona ngomdlalo omkhulu
umdlalo wokuthi sibuthanise siqoqe okuncane siyabe sikutholile imali elutshwane siyabe siyitholile sabelane lozulu oyabe eswela sabelane labantwana sikhangela abantwana ikakhulu labana abakhubazekileyo kulabantwana abaphila ngokuguga umntwana angaba nokuguga ekuba nzima kumama ukuthi aphume ayesebenzela lo mntwana ayesebenzela imuli ngoba esikhathini esiningi umntwana angaba ngogogekileyo obaba esikhathini esiningi abanye antshonga ukuthi bonke abanye bayabaleka ngekhaya umama ke senelisa ukuthi angasebenzeli umuli ngokunjalo thina sakhetha ukuthi singabi ngabalandelwa ngumsakazo kuphela akodwa kasibe ngabantu abalandela umsakazo ngapha futhi sinceda uzulu ngokunjalo sabuthana abalaleli abe National FM abalaleli abahamba nami abahlabeleli sabuthana saqoqana ukuthi sibe ngababuthanisa uncedo siphe abantu abaswelayo sesisiya kukhisimusi ikhisimusi ngeyokujabula manje lo oswelayo lo ogogekileyo uzajabula njani nxa engela kudla ngokunjalo njengoba sesiya kukhisimusi sizabuthanisa siqoqe isilakho esikunike kuncane asiye banika nathi Ah nyabonga babakazi. Siyabonga lati. Mondoro, handiti waona manje tatsikwa nemondoro. Yes please. Yeah. Eh nasi ndikuona sekuru muri kuchitungwiza, kuzengeza. Tichitaura ne program iri panapa. Muri kuzoona wose wese mondoro. Yeah, ini se mondoro pachangu. Ai, danu repamforo to. Tine vana vakare mara pacha. Tina rubetsero kwatinoona zvenzwa. Kuona muno muchitungwiza. Ah, we have no father. Hey, hey. Mashoka, I'm going to see you out there. Vamwe, but we're not in Zimbabwe. We're not going to see you out there. We're not going to see you out there. Hey, vanu, we're in Zimbabwe. So, kumbiriza kuti tiyemukeva nava vagare mara. Yoji, chini chikuru chatoda kuti tisa kangama, tisa nakirwa. Tichikangama nere radio, because abana vanogona kuvabatsira. I am raised by the Funga Mahona, the Gastar and the Munduru, Smarty Pins, the Funga Munota, Munongo, Zwati, Kana, you are a simple Mundura, Miri, you are a Kata Putilena, the Kumba Sekuma Gira, Vade Mun, Anoran Squaw Munika Zimbabwe, Vara Zanzia, my Bambi, Saganindira Zanzia, my Vakas, Wana Zanzia, my Bambi, Mara Put Munduru, and you are one man. Yes, please, please. Zimbabwe, apana patingataura Soneni Sibanda, tikasataura nemurume wandakamira naye panapa. Aiwa regai zvitaurirega kuti ndiani anoita nezvi. Asi nhasi tiri kutaura tiri kuzengeza. Zengeza 2 pachibhanguza. Baba makadzidzira. Chitiko chiri pano chinorerei kwamuri. Chitiko chiri pano pachinoti pachidzidzo. Chokuti pari zvino tichitanga tuta family show yokwedza kunganidza mari kubatsira vana vanotambura. Saka tichinje kutanga kuchiita saka chidzidzo kwatiri ndoona kuti zvinoitirika zvinobuda here sikuroni zvitobuda zvitoita vati mazvita sei kuti mugone kuunganidza vanhu ndokuzva mukakashedza vaimbi vaimba vauyi nekuti hapana mari kuti ndiri kunzwa kuti vaimbi vakawanda vana blessing kupa mari zvo vana chimbishi taonawo vana namari resources vari panapa vana venga imoyo imazvigona sei kushanda zvakanaka nevaimbi DJ Tete Soneni vanochidzira nevaimbi zvakanyanya pa National FM vari pamhepo apa saka vaimbi vedu tinovaremekedza zvakanyanya nekuti vanotinzwa tikavadaina kuti huyai tisangane vachizvipira kuita pachena kuridza kwakauta muzvara nhasi kurai ndambobvunza Tete Soneni kuti kova munherera nevakaremara munovasarudza sei vamunozopa zvinhu zvamunenge mawana panapa inimiwo semukuru muri kuti kudii munovawana sei nekuti munhu wese nherera chekutanga tinoita zvakurudzo yakasimba tinopinda mumisha yochengeta nherera kana vakarema toona kuti pakakodzera chiri kuchapo ndepapi taona sitoti ndipo mamiriro akaita zvinhu pavana ivavo kuchibuda tichiita apa ngatibatsire awa tombomira awa nhamwe vanenge iri dani pane ivava ndomasanzira tinoita mashekenyu okupedzisira ndongotenda zvakanyanya vaimbi vatinobatana navo vachitibatsira zvikuru sei sekuru majira zvikuru sei vengai moyo vaimbi vari kumira mira kusapota chiri chedu zvakanyanya kwa ngachikokudzira vamwe vaimbi kudai vagona kubatanawo nevaimbi vabatsirawo chiri togaa chiri yedu igona kuenderera mberi tigona kubatsira vakawanda vatendi